Yitungamire Jehova, yitungamire Jehova, andiri kuvani, unesimba, ina, darishaya simba, oh polisi. Mangwanani ano tasangana zvakare panguva yakanaka, nguva yeshoko raMwari, nguva yokushumirana, nguva yekukomborerwa, nguva yekusimudzirwa, nguva yekurangarirwa naMwari. Ndini wenyu Bishop AD Madawo, Bishop we AFM in Zimbabwe. Regai tinamate ndisati ndapinda mushoko raMwari. Baba vedu tinokutendai panguva yamangwanani ano nokutichengeta, nokutendai nokutirwira, tokutendai nokutitarira. Vanhu venyu vanochengetwa nemi,
vanofudzwa nemi, vanorwirwa nemi. Komborerai nguva ino, mukomborere soko renyu, kuzodza kwaMweya Mutsvene kuburuke, simba renyu ribate mukati meupenyu hwevateereri. Komborerai vanhu venyu mudzimba dzavo, chengetedzai murwire kuchirwere chadai kupedza vazhinji. Chengetedzai Baba vaya vakafirwa ngavanyaradzwe nemi, Mwari wamasimba ose, vari kurwara vaporeswe nokurapwa nemi. Batai chirwere ichi muchiparadze, mupedze simba racho, nyika irarame. Ndaropafadza nyika yeZimbabwe, ndaropafadza vanhu vose vari kunzwa shoko iri muzita raJesu Kristu. Amen. Tichaverenga rugwaro rwedu nhasi kuna Genesis chapter number 3 pavhesi imwe chete ya21. Inoti, Jehovha Mwari akaitira munhu nomukadzi wake nguvo dzamatebwe akavafukidza idzo. Ndiri kuda kutaura pamusoro wenyaya unoti Kristu mutsivi wenzvimbo yedu. Kristo mutsivi wenzvimbo yedu. Nechirungu Christ our substitute. Ndiri kuda kuonesa kuti Jesu Kristu paakaenda pamuchinjikwa waienda panzvimbo yedu. Jesu Kristu paakafa wakafa panzvimbo yedu. Rufu rwakafiwa naJesu, rufu rwaifanwa kufiwa neni newe nekuda kwezvitadzo zvedu. Jesu paakarohwa pamuchinjikwa, tisu taifanwa kurohwa panzvimbo yake. So Jesu panzvimbo iyoyo, Jesu unouya ari mutsivi wenzvimbo yedu, unouya achifa rufu rusiri rwake, kwanga rufu rwangu newe. Jesu unouya achitora kurambwa nokutongwa kusiri kwake, waifanira kurambwa nokutongwa ipapo, ndiwe neni. Christ is our substitute and he did that on the cross. Regai nditaure nchiti musoro wenyaya kana kuti dingindira renyaya, dingindira hombe reBhaibheri kubvira pana Genesis kusvikira pana Revelation, inyaya yoruponeso rwavanhu kuburikidza naJesu Kristu akaroverwa pamuchinjikwa. Nyaya yaunoverenga muBhaibheri from Genesis kusvika Revelation inyaya yekudzorerwa kwavanhu kuna Mwari kuburikidza nokufa kwaJesu Kristu pamuchinjikwa. Bhaibheri kana uchiriverenga rose inyaya yokuyananiswa komunhu naMwari wake kuburikidza nokufa kwaJesu pamuchinjikwa. Nyaya yomuchinjikwa yakavanzwa muBhaibheri in the Old Testament. Nyaya yeBhaibheri yekufa kwaJesu, nyaya yomuchinjikwa yakavanzwa mumagwaro. Kubva pakudonha kana kutadza kwaAdhamu tinoona mumagwaro ose nyaya yomuchinjikwa iri hidden kana kuti yakavanzwa mune anonzi matypes, shadows, events, objects, feasts and persons vatinoona nezvatinoona muBhaibheri. Zvinokosha kuti semwana waMwari paunoverenga Bhaibheri, Mwari vakuvhure maziso, uzarurirwe muchinjikwa, uzarurirwe Kristu achiroverwa pamuchinjikwa. Kana dai Bhaibheri rakanga rakangonyora nyaya yekusikwa kwedenga nenyika, Bhaibheri dai rakangonyorwa nyaya yokutadza komunhu kana kudonha komunhu, nyaya yekungobata kwaMwari, kweminana yaMwari, mabasa makuru aMwari nezvimwe zvakadaro, richisiya nyaya yokuroverwa kwaJesu, Bhaibheri ringadai riri bhuku risina charinoreva kuupenyu hwavana vavanhu. Regai nditi kuJesu Kristu watinoparidza uyu, dai akangouya akazvarwa nemhandara, akararama upenyu hwake husina kutadzira Mwari, akaita minana yake, akadzokera kudenga, asina kuenda kunotifira pamuchinjikwa, kuuya kwaJesu panyika kungadai kuri pasina. Nyaya yaJesu Kristu ingadai isina chimiro, isina chainoreva. Now kana ukaverenga Bhaibheri shoko raMwari kuna Revelation chapter number 13 verse 8 inoti iyo, Revelation 13 verse 8 inoti iyo, vose vanogara panyika vachachinamata, ivo vasina kunyorerwa mazita avo mubhuku reGwayana rakabayiwa kubva pakusikwa kwenyika. Bhaibheri rinoti Jesu Kristu iGwayana raMwari rakabayiwa kubva pakusikwa kwenyika. Zvino Jesu wakaroverwa pamuchinjikwa kubva pakusikwa kwenyika.
nyaya yomuchinjikwa yakanga iripo kubva pakusikwa kwenyika. Bhaibheri rechirungu rinoti nyika isati yasikwa, that is before the foundation of the world. Wakaiverenga zvakare nyaya yaJesu iyoyi yokuroverwa kwake kuna Peter wokutanga chapter number 1 verse 20 inoti iye wakazikanwa kare nyika isati yavambwa, asi wakaratidzwa pakuguma kwenguva nokuda kwenyu. Jesu Kristu igwayana rakazikanwa kare, muchinjikwa uyu wakazikanwa kare nyika isati yavambwa, asi akazouya kuzotifira pamazuva iwaya okupedzesera. Ukaverenga mabasa avapostoli chapter number 2 pa verse 23 inoti iye wakaiswa kwamuri nomutemo nokuziva zviri pamberi kwaMwari, imi mukamurovera pamuchinjikwa mukamuuraya namaoko avanhu vasingateereri murayiro. Now Peter achitaura navanhu vechiJudha unoti Jesu uyu wakanga achizikanwa pamberi muchinjikwa uyu, rufu rwaJesu. Mwari uyu wakaisa Jesu pamberi nokuziva kwake zviri pamberi. Mwari waiziva zviri pamberi kuti munhu wandasika uyu uchanditadzira. Mwari waiziva zviri pamberi kuti chisikwa changu chandinoda chichabva pamberi pangu. Zvino Mwari ndobva agadzira zano rokudzikinirwa kwomwana womunhu. Mwari akagadzira zano rokuponeswa kwamwana womunhu. When Adam fell, when Adam sinned, Mwari haana kuitwa taken by surprise nekutadza kwomunhu. Wakanga atoita zano kare rekudzorera munhu kwaari, ende zano iroro rarikanga riri pamuchinjikwa. Mwari akanga agadzira zano kare rekudzorerwa kwomwana womunhu kwaari kuburikidza nokuyananiswa naye pamuchinjikwa. Regai nditanga ndichiti munhu achisikwa naMwari, munhu wakasikirwa Mwari. Pauri ipapo wakasikirwa Mwari, wakasikirwa ukama naMwari, wakasikirwa kugara muuvepo waMwari, wakasikirwa kunamata Mwari. Munhu wakasikwa nechirungu vanoti une a God shaped vacuum mukati make, une denderedzwa, une emptiness inongozadzwa naMwari chete. Mukati momunhu mune nzvimbo inongoda kuokupaiwa naMwari chete. Mukati momunhu mune chigaro chinongoda kugarwa naMwari chete. Utano hwomunhu hunowanikwa muna Mwari, rugare rwomunhu runowanikwa muna Mwari, mufaro womunhu unowanikwa muna Mwari, kugutsikana kwomunhu kunowanikwa kuna Mwari, kubudirira kwomunhu kunowanikwa muna Mwari. Kana usina Mwari mukati mako muri empty. Kana usina Mwari hauna mufaro. Kana usina Mwari hauna rugare. Kana uri kure na Mwari uri naked, hauna chawakapfeka. Kana uchiverenga shoko raMwari, Adamu paakatadza mugarden reEden wakarasikirwa nougwinya kwa Mwari kwakanga kuri Mwari, wakarasikirwa neimage nelikeness yaMwari. Wakadzingwa mugarden reEden, akarasikirwa nechikuriri chaakanga apiwa naMwari, akarasikirwa nedominion yaakanga apiwa naMwari, wakarasikirwa neblessing yaakapiwa naMwari, wakarasikirwa nerugare rwaaive narwo naMwari, wakarasikirwa nomufaro. Adamu wakarasikirwa nezvose. Regai nditaure ndichiti munhu asina ukama naMwari haana chaainacho. Kana usina ukama naMwari wakarasikirwa chose. Kana usina ukama naMwari hauna chauinacho. Mufaro wako ndewechinguvana, rugare rwako nderwechinguvana, utano hwako ndewechinguvana, zvako zvose zviri temporary kusvikira wadzokera kuna Mwari. Zvino Mwari paakasika Adamu kuna Genesis chapter 2 verse 17 unoti muti wokuziva chakanaka nechakaipa rega kuudya, usaudya, nekuti musi waunodya chibereko chomuti uyu uchafa zviro kwazvo. Zvino Adamu wakanga asingazivi kuti chinonzi kufa chii, nekuti pari kutaura shoko rinoti kufa kana vari rinoti uchafa. Hapana akambenge afa pamberi paAdamu, hapana mhuka yakambenge yafa pamberi paAdamu. Zvino Adamu akanga asinganzwisisi zvairehwa nevara rinoti kufa. Now nenyika izvozvi haina understanding kuti vara rinoti kufa rinorevei. Now ukatarisa ukafunga kuti Adamu wakadya chibereko chomuti wokuziva chakanaka nechakaipa, asi ipapo hana kufa.
Now zvinorevei vamwe zvinoti Mwari akanyepa nekuti Adamu paakadya haana kufa, Adamu akafa haana kudya, haana kufa iye adya. Toda kuti titsanangure vara rinonzi kufa. Vara rinoti kufa, it's a wide word, it goes beyond going to the grave. Vara rinoti kufa, it's beyond the separation of the body and the soul. Now toda kuti tipe inonzi biblical concept yevara rinoti death. Biblical concept yevara rinonzi rufu, kana kuti pfungwa yemubhaibheri pavara rinoti kufa rinoreva kuva separated, kuseparatwa. The concept is separation. Rufu rinoreva separation. Now kana ukaverenga bhaibheri unonzwa richiti takafa kuzvivi, makristu akafa kuzvivi. Zvichirevei? Makristu akaseparatwa nechivi, akaseparatwa nezvivi zvavo, akapesaniswa nezvivi zvavo. Saka chivi changu ndakapesana nacho, saka ndakafa kuchivi. Saka first stage yekufa kwa Adamu yakanga iri separation ya Adamu naMwari. Kana usina Mwari wakatofa nekuti you are separated from God. Kana usinganamati Mwari wakafa nekuti wakapesana na Mwari. Mwari ndiye source youpenyu, Mwari ndiye mudzi woupenyu, Mwari ndiye chitubu choupenyu, Mwari ndiye chisipiti choupenyu. Paunenge watadza ugere muzvivi watofa, waseparatwa na Mwari. Isaiah chapter 59 verse 1 and 2 inoti ruoko rwaJehovha haruna kufupikiswa kuti rutadze kurapa, nenzeve yaJehovha hairemi kuti Jehovha atadze kunzwa minamato yenyu, asi zvakaipa zvenyu zvakakupesanisai naMwari, zvakaipa zvenyu zvakakuseparatai naMwari. Saka when you are separate from God, you are already dead. Romans chapter number 6 verse 23 inoti mubayiro wechivi rufu, mubayiro wechivi rufu. Zvichoti rufu runofanira kupanishwa chivi chinofanira kupanishwa norufu. Pese paunenge watadza waaplyira rufu, Mwari haignowi chivi kana chaitwa. NdiMwari wakarurama, NdiMwari wokururamisira, NdiMwari wejustice. Paunoita chivi uri kuataka utsvene hwaMwari, paunoita chivi uri kuataka authority yaMwari, paunoita chivi uri kutorwisana naMwari. Zvino chivi chinofanira kutongwa. Utsvene hwaMwari, kururama kwaMwari kunoreacta kuchivi nokuunza judgment, and the judgment yechivi rufu. Now rega nditaure ndichiti nini substitute yandiri kutaura panapa, kuti Jesu paakafa pamuchinjikwa waifa rufu rwedu. Jesu paakafa pamuchinjikwa wakanga rusiri rufu rwake, wakatsiva nzvimbo yavatadzi, wakatsiva nzvimbo yangu, wakatsiva nzvimbo yako. Jesu wakafa panzvimbo yako. Now tidzokere kuna Adamu. Adamu atadza. Patinoverenga tinoona Adamu haana kudonha akafa. Adamu watadza, Adamu haana kuenda kumakuva. Asi ndatsanangura kuti kunyangwe asina kufa kwatinoziva kwekupesana kwomweya nenyama, automatically nokupesana kwake naMwari akanga atotadza. Now Adamu atadza. Chekutanga tinoona rudo rwaMwari. Kuna verse 8 ya Genesis chapter 3 Bible not Adamu atadza, akazviona kuti haana kusimira iye nomukadzi wake, vakatiza vakanogadzira mashizha emuti womuonde kuti vazvivanze nawo. Ipapo Bible noti vakatiza vakanowanda pamberi paMwari, nekuti vakange vakunzwa mhosva mukati mehana dzavo, vakange vakunzwa kunyara pamberi paMwari. Kana usina Mwari unonzwa mhosva. Mhosva yako ndio inokutadzisa kunamata Mwari, mhosva yako ndio inokutadzisa kutsvaka Mwari, mhosva yako ndio inokubvisa pamberi paMwari. Adamu akabva azviziva kuti watadza. Now Bible rinoti Mwari kunyange akanga aziva kuti Adamu atadza, haana kurega kuuya panzvimbo yaaisangana naAdamu. Unouya unoburuka achiziva zvake kuti Adamu uya wabva panzvimbo. Ukaverenga verse number 8 unonzwa Mwari achiti Adamu, Adamu uripiko, Adamu, Adamu uripiko. Nokuti chakaipa chinokuseparata naMwari, chakaipa chinokubvisa panzvimbo. Mwari pari kufamba mugarden reEden achiti Adamu uripiko. Waiziva paive naAdamu chaidiwa naMwari chekuti
kuti Adamu ataure iye nomuromo wake kuti baba ndiri pano ndatadza, pandiri kutaura kudai ivhangeri yatiri kuparidza iri kutsvaka mweya wako. Mwari uri kubvunza manheru ano mangwanani ano Mwari uri kudaidzira uri kuti Adamu uripiko? Zvauri kuteerera vhangeri iri uri mumba mako, asi muukama hwangu newe uripiko? Nai mhofu pamuri ipapo zvanzi naMwari muripiko? Where are you? Nai dhuve samaita pamugere ipapo zviri kunzi naMwari uripiko? Nekuti panzvimbo iya yanoda kusangana newe handisi kukuona, panzvimbo iya yeukama hwangu newe handisi kuona. Nai vandlovu muripiko? Ndiri kukutsvakai, hamumo panzvimbo. Sivanda shumba ndiri kutsvaka, haumo panzvimbo. Iwe moyo uripiko? Ndiri kutaura kudai, Mwari unokudana, Mwari unokutsvaka. Rega nditsanangure pano ndichiti ini chiKristu chakasiyana nereligion. Christianity and religion are different. Religion zvinhu zvinoitwa navanhu vachitsvaka nzira yekutsvaka Mwari, zvinhu zvinoitwa navanhu vachitsvaka nzira yekudzokera kuna Mwari. Asi chiKristu ndiMwari unoburuka achibva kudenga achiuya kuzotsvaka munhu wake akarashika. chiKristu ndiMwari anosiya utsvene hwake achisiya denga rake navatumwa vanomunamata achiuya pano panyika kuzotsvaka Mwari. Tiri kutongoona saini yerudo rwaMwari, tiri kungoona chiratidzo chenyasha dzaMwari. Adamu watadza, Mwari wazviona. Adamu watadza, Mwari wazviziva, asi Mwari unoburuka achitsvaka Adamu. Pane imwe nzvimbo Jesu pana Luke 19 verse 10 Jesu unoti iye mwanakomana womunhu wakauya kuzotsvaka nekuponesa chakarashika. chiKristu ana baba nana mai ndiMwari ari kukutsvakai. Kwamuri ikoko Mwari ari kukutsvakai. Kubhawa kwamuri ikoko Mwari unokutsvakai. Kumabasa akaipa eumbavha neumhondi Mwari uri kutsvakai. Uri kutsvaka kwete nehasha nokutsamwa, asi unokutsvaka norudo rwake, unokutsvaka nenyasha dzake, unokutsvaka uri kuti uyai titaurirane vana vangu, uyai titaurirane vana vavanhu. Kunyange zvivi zvenyu zvakatsuka seropa ndichakuchenesai samazaya echando. Uyai titaurirane. chiKristu ndiMwari ari kutsvaka vanhu vake vakarashika, ndiMwari ari kutsvaka vanhu vake vakabva panzvimbo. Tinoona Mwari achifamba pagarden reEden achitsvaka Adamu achiti Adamu uripiko? Kuna Genesis chapter 3 verse 21 kwataverenga tinoona muka Adamu atadza. Adamu watadza, Adamu waseparata naMwari. Asi tinoona achizvivanza namashizha omuonde, agadzira mashizha kuti avhare kusasimira kwake. Asi Bhaibheri rinoti Mwari unouraya muka isina mhosva, muka isina kutadza, ropa rayo rodeuka. Panodeuka ropa remuka iyi yafa panzvimbo yaAdamu. An innocent animal dies in the place of Adam. Panzvimbo yekuti Adamu afe, Adamu haachafi nekuti paita chisikwa chisina mhosva chafira Adamu. Regai nitaure nchiti nini? Bhaibheri haritiudzi kuti muka yakaurayiwa naMwari imhuka rudzii, asi Bhaibheri rinongoti Mwari wakauraya muka, ropa rayo rikadeuka, akatora matehwe emhuka iyoyo akavafukidzira kusasimira kwayo. Chii chatiri kuona pano? Tiri kuona pikicha yomuchinjikwa, tiri kuona pikicha yaJesu, gwayana raMwari achifa panzvimbo yomutadzi. Nyaya yangu mangwanani ano ikuti Jesu wakatsiva nzvimbo yedu, Jesu wakafa rufu rwedu, Jesu wakatakura kuipa kwedu, Jesu wakatakura mhosva isiri yake paakange achienda pamuchinjikwa. Jesu wakafa panzvimbo yako kuti iwe urege kufa. Zvinoshamisa nhasi vanhu vanongoti Adamu haana kufa, Adamu haana kufa, asi stage yokutanga yokufa yekuseparata naMwari yakanga yatotanga. Rega ndimbokupa mufananidzo uri very simple. Wakaenda kumusika unonzwa vachiti ndiri kutengesa mafresh vegetables, ndiri kutengesa mafresh tomatoes, ndiri kutengesa hapana chinhu chabviswa padzinde chiri fresh. Hapana domasi rabviswa padzinde riri fresh, hapana muriwo wabviswa pana mai vacho uri fresh. Kana iwe watobva pana Mwari watofa, kwangosara chete kuti ungodonha zuva rako risvike. Regai ndidzokere panyaya yemhuka yakaurayiwa. Tiri kuona mhuka iyi inoda kutaura nchiti nhasi, kunyange simo muBhaibheri inoda kutaura nchiti nhasi mhuka iyoyo raive gwayana, nekuti Revelation chapter 13 verse number 8 yati iyo Jesu igwayana rakabayiwa nyika isati yasikwa, nyika isati yavapo. Tiri
Tirikuona kuti Hebrews chapter 9 verse 22 inoti pasina kudeuka kweropa hakuna kuregererwa kwezvivi, kana pasina ropa radeuka hapana kuyanana naMwari. Zvino vana baba nana mai, mhuka yakaurayiwa inotipa picture yaJesu pamuchinjikwa achiroverwa. Bhaibheri rinotaura pano, rinotionesa zvakanaka kuti when Jesus died on the cross, he died as my substitute. He died as your substitute. Wakafa Jesu panzvimbo yako kuti iwe urege kufa asi uve neupenyu usingaperi. Jesu wakapiwa mhosva yakanga isiri yake, yakanga iri mhosva yako kuti iwe umire pamberi paMwari usina mhosva. Jesu wakarambwa pamberi pavanhu, wakarambwa, he was rejected so that you and I are accepted. Jesu wakatongwa paakaroverwa pamuchinjikwa achirohwa. Jesu kwakanga kuri kuhadziri hasha dzaMwari pamusoro pechivi chakaitwa nomwana womunhu. Zvino Jesu ndiye akatora nzvimbo yomwana womunhu. Jesu wakanga akatora judgment yavana vavanhu, achikuvadzwa musana, achirohwa neshamu, nyama ichizheurwa. Jesu achirohwa, achiiswa chiremba chomunzwa. Chiri kuitika? Uri kufa panzvimbo yomwana womunhu. Bhaibheri rinoti munozviziva kuti pana Isaiah 53 wakanga ari murume wokuzvidzwa, wakazvidzwa nokuti iwe pawakatadza wakaenda panzvimbo yokuzvidzwa. Asi Jesu unotora nzvimbo yokuzvidzwa kuti iwe ukudzwe, kuti iwe usimudzirwe. Jesu wakava murombo pamuchinjikwa kuti iwe usava murombo uve mufumi. Urombo hwaakava nawo pamuchinjikwa waive urombo hwako. Jesu wakaninipiswa pamuchinjikwa kuti iwe usimudzirwe. Ndosaka Bhaibheri nhasi richiti unobvisa rombe paguruva achimubvisa padurununu, achimugadza pazvigaro zvamadzishe. Why? Nekuti Jesu wakafa panzvimbo yako neni. Jesu wakaroverwa panzvimbo yako neni. Jesu wakatambura panzvimbo yako neni. Rufu rwakafa. He died as your substitute. He died as my substitute. John chapter number 3 verse 16 noti Mwari wakada nyika nokudaro wakatuma mwanakomana wake kuti afe pamuchinjikwa kuti ani nani unotenda arege kuparara asi ave noupenyu usingaperi. Why uchifanwa kupa noupenyu usingaperi? Why usingaparari kana watenda kuna Jesu? Sei usingazofi kana watenda kuna Jesu? Sei usingarashwi kana watenda kuna Jesu? Nekuti Jesu wakafa panzvimbo yako. Jesu wakaparara panzvimbo yangu. Jesu wakaparara panzvimbo yangu newe. Jesu wakatakura kuipa kusiri kwake asi kuri kwangu newe. Jesu unochinja, unopa upenyu usingaperi kwauri, iye achitora rufu rwako. Pana Romans chapter 5 verse number 8 Mwari unoradza rudo rwake pakuti tiri vatadzi Jesu Kristu wakatifira. Nyaya yomuchinjikwa idemonstration yorudo rwaMwari. Mwari unokuda hama yangu, rudo runoshamisa. Unokuda kunyange wakamutadzira zvakadini. NdiMwari unoda vanhu vake. Uri panzvimbo yauri iyoyo yaunonzwa mhosva muhana yako. Unonzwa mhosva nekuti wakaramba Jesu akaripa mhosva yako. Unonzwa kutya nekuti wakaramba Jesu akatora nzvimbo yako. Ruponeso runowanikwa pamuchinjikwa. Rudo rwaMwari rwakaonekwa pamuchinjikwa. Ruponeso rwedu rwakabva pamuchinjikwa. Upenyu usingaperi unobva pamuchinjikwa. Kugamuchirwa naMwari tinogamuchirwa nokuda kwamuchinjikwa. Yevo kuyanana kwedu naMwari kunouya nokuda kwamuchinjikwa. Vana baba nana mai, ndinoparidza Jesu who died as my substitute, who died as your substitute. He died so that you may not die. Ndoda kukumbira nhasi vatendi vose vanonamata, tarirai pamuchinjikwa. Ivai vanhu vakamisikidzwa pamuchinjikwa. Ivai vanhu vakasimwa pamuchinjikwa. Ivai vanhu vagere pamuchinjikwa. Tinoimba nziyo muhibhuku yedu inoti kutenda kwedu kuripiko. Hanzi kutenda kwedu kumirepiko? Kwakamira pamuchinjikwa. Rudo rwedu rwamirepi? Rwamira pamuchinjikwa. Mifungo yedu yamirepi? Yamira pamuchinjikwa. Muchinjikwa ndiyo tariro yedu yokusangana naMwari. Muchinjikwa ndiyo tariro yedu yokupinda denga. Muchinjikwa ndiyo musimboti wedu. Muchinjikwa ngaubatirirwe. Makristu ose kwese kwamuri, batirirai pamuchinjikwa. Musaurasa muchinjikwa, musaukangana muchinjikwa. Vashumiri vanoshumira, shumirai muchinjikwa. Takaponeswa nokuda kwaJesu wakafa panzvimbo yedu. Unofirei? Unoenderei kugena? Unorashirwei naMwari? Iye aripo akafa panzvimbo yako. Jesus Christ died as my substitute. Jesus Christ died on the cross as your substitute. Hold on to the cross. Mwari akukomborere, Mwari akuropafadze, Mwari akurangarire, Mwari akubate. Uyanane na Mwari wako, udzokere kuna Mwari wako nenzira yomuchinjikwa. Uzarurirwe basa rakaitwa na Jesu on your behalf
pamuchinjikwa. Rega ndinamati. Ndakutendai Baba neshoko ramandipa randataura navana venyu, shoko romuchinjikwa raJesu wakafa panzvimbo yedu, Jesu wakatsiva nzvimbo yangu ndiri mutadzi kuti ndive wakarurama, akatsiva nzvimbo yangu kuti nindirege kutongwa nekuti wakatongwa panzvimbo yangu. Komborerai vanhu venyu, komborerai hama dzangu dzanzwa shoko iri, komborerai ana baba nana mai, ruponeso rwaKristu Jesu rusvike muhana dzavo, mumweya yavo nomuupenyu hwavo. Komborerai nyika yeZimbabwe, komborerai vatendi, komborerai kereke, mukomborere vanhu venyu, muvachengete nokuvarwira muzita raJesu Kristu. Amen.